Zvatinenge tichireva tichitaura kuti hurumende yazvitadza, nemi mapurisa acho atinenge tichihwereketa tichireva kuti hurumende iyi haina kana basa nemi. Apa ndo pakanoda kunoitwa Independence Day. Apa ndo police station yepamutora kuGokwe South kwane Mbudziya iyo izvi. Munondiudza here hama dzangu vana veZimbabwe, zvizvarwa zvenyika, kuti hurumende yedu iri serious neupenyu hwemapurisa? Uri mupurisa iwewe wauya nemadhoketi nechi zvinogara papi papa? Chimba chambudaya chakadai so ichi ndo zviri kuvakirwa mapurisa nehurumende. Asi mapurisa acho ukamaona pangonzi chakati vanohlamuka kuita mhumhi kufamba vachinorwisana nevanhu. Chimba chisina unhu chakada chinoratidza kuti nevanoshandiramo havana basa, asi atambisa magaro anopiwa mota. Mupurisa akamhanya kuita kunge achabuda chikukwa pauro nokumhanya achitraina anoshandisirwa muofisi yakadai so. Same mapurisa iyayo futi ndo vaimachisiwa mvura pata pata prakata prakata kwata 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 prakata prakata kwata. Tikashaya kuti korira ndepi, isu vamwe takaita music chikoro taida kuzama kuteerera kuti pwata pwata iri kubva mberi, pwata pwata iri kubva sure, iri kubva mudziva remvura, iri kubva kupi, pwata pwata iyi. Tikazvishayira mani. Police station kumutora kwakanoitwa Independence, and the ZANU-PF, they don't care. They left this place like this. That's a police station yekumutora kwavakaenda kunoita Independence pakadai so. Hurumende yeZANU hapana nezviripo, ndo anonzi maorede, tika nemagagashira, tika neambuya varamo varipo, ndo zvakadai hurumende cheZANU-PF ichi. Togara tichikuudzai vanhu kuti vakomana vanhu havazvikonewa, vanhu ava vazvitadza. So it's not only Mutora, everywhere where there is a police station ndo zvapakaita so. Chaunorambira uri mupurisa kana musoja uchatumwa nevanhu veZANU kunoti indai munorambidza vanhu varoda kubvira kuti nyika ivakwe zvakanaka. Vari muna diaspora umu, umwe nomwe ngatumire picture yepolice station yekwaanogara muone musiyano. Dambudziko nderekuti mapurisa haana kana mapassport, because havama-afford kuti vambobudawo. Mapurisa mazhinji anenge achileka exposure, akatopiwa t-shirt yeZANU anonasa kuti aitirwa chinhu choshamisa stereki. Police station yakadai, kana mbudzi dzangu vana manjeni chaidzoka dzitina umadzipinde miremwa chaiyo, kuti muremwa utore matanzi ekuti ndingaberekera muchinhu chakadai. Muremwa upindi kunoberekeramo, asi munoshandira umwe murume mukuru, mugoshandira vamwe vanhu vakatoenda kutraining. Wakaenda kutraining kudzoka uchipisa ushandire pakadai, munofunga pane chiyai papa? Kana toilet iripo papa? Kunotori nemamapurisa asati ambogara kana patoilet yekuflasha chaiyo. But vanhu ivavo ukaona vanzi indai munovhiringidza madhemo, ndo vanomhanya mberi uchishandira pakadai. Shame.